vamwe kuti kumanika bridge kuri kunyoreswa pfumvudzi nekuti awa waeni hawasati waganisa munhu. Ndakasvika pamba, marara ine pano muroora ndiye akadaira akati atarara iri mararawo. Ndikati ini ndiriudzika kumanika bridge kuri kunzi kuri kunyoreswa pfumvudzi. Muroora akati mai hawana kurara vari kuti muduru. Ndikati alright, ndakabva ndapfuura kwakubva ndaenda uri musi wa5 kwakubva ndaenda kumanika bridge kwakubva ndagara. Musi wa12 wanga uri musi wesono. Ndakamuka ndikageza, ndapedza kugeza ndakuenda kuchechi. Ndakubuda pamba kuenda kuchechi ndakaona mwana ari kuuya ari kunhanyira. Zvikanzi zvanzi nababa uyai pano. Ndikati nguva ino here ndakutoenda kuchechi. Zvikanzi zvanzi nguva shoma shoma. Ini ndakatsauka kwakubva ndaenda pamba pavo. Ndichisvika pamba pavo, baba mnini bhenji achibva asvika, muroora wangu achibva asvika, tobva tagara pasi. Tagara pasi, baba mnini bhenji ndiye akatanga akati inini ndiri kuenda kuchechi, ndiri kuenda kotsvaga varume wachada kuenda kotakura mutumbi wasamukira uku kwakuimiri sondo racho iroro. Iyi nyaya iyi yashata, zvayaita mushonga mukati, nyaya iyi yatoshata. Ini ndobva ndakati inyaya yei? Baba mnini bhenji akabva asumuka kwakubvayo. Sanjobvu ndobva wakatanga kutaura akati nyaya iri panapa mai vari kuvhara. Inini ndakanga ndiri kubasa, saka ndakatodaidzwa kuti uyai kuno mai warwara. Inini kwakuuya ndakasvika ndikaona mai vari kuvhara zvechokwadi. Kuti wachitange kutaura, mukadzi ndiye akabva ati ini baba nyararai, regai mwana ataure ndinzwe nyaya. Mwana ndobva akatanga kutaura akati inini ndakaenda kumba uko nekuti kumba mangu imomo ndimo muchine midziyo yawo. Saka mwana uyu akati ndakaenda kumba ndiri kuenda kutora bhegi rekuchikoro kuti ndiwache. Pandakasvika kumba uko mbuya mududu ndobva akanditi iwewe enda utore mushonga wemakonzo uisire mai wako. Inini ndakabva ndabuda kwakubva ndauya kwakubva ndakaenda kwakubva aenda kumba. Zvadaro ndikati inini ndakakutaurira akati inini ndimakataura. Nguva yandinosvika pamba inini kubva kuchechi 4 o'clock past 4 kana 5 o'clock kusvika pamba. Ndikati inini chekuti nditaure nemi hapana. Endai kwese kwamunoda kundiendesa. Kana mada kundiendesa kumaprofiti, kana mada kundiendesa kun'anga, kwese kwamunoda kundiendesa ndiendesei. Nekuti inini handina chandinoziva pamwana uyu. Handina chandakataura naye. Ende mwana uyu inini handiwanzi kutaura naye. Ndoko akati zvakanaka, ini kwakubva ndasumuka. Ndakasumuka ndiri kuti ndiende kuchechi. Ndonienda kwa Facebook ndiyo. Ndiyo. Nadele yangera mapurisa. Wakaenda kumapurisa. Sanga mapurisa era zvi. Pamusoro imana. Pamusoro vese vatungamiri vatongi venyaya. Zvakaitika ndezvokuti ini ndange ndikubasa. Kumapurisa vakaitika ini ndakati ndaona nyaya yadaro tasingazivi zvokurwarisa mukadzi. Ndobva ndaenda kuna sekuru tikati ndaitika iri dambudziko rakadai. Ndabva kwasekuru kati nyaya yakadai endesa kupolisi. Ndasvika kupolisi ndoko pakatora nyaya muri kuona, ndoko pavakatora chivhidhiyo chero inini ndinayo vhidhiyo yacho. Zvadaro inini ndakaona kuti ndimhanye kuuya kwamuri Changamire zvange zvisingaite. Ndoko pandakatanga ndikamhanyira kuti ndiponese mukadzi. By the time inini ndichiponesa mukadzi achienda kuchipatara kwaMutare, mwana akakonzeresa zvese izvozvo. Mbuya patakataura akati hasi kuda kumuona padhuze naye. Ende panharaunda mwana anga agara ashata zvese kuchikoro kwachona kwakonzi aite inoziva kuti kana madaro nezvisachanese kuchikoro. So takaona kuti mwana kuti aite pfungwa zvakaite sezvakagadzikana ndikati mwana ngaizokere kubulawayo. Isusu tabuda taenda kubulawa nyaya yatakagara zvokuti ndikutoshamisika isusu tisi taifanira kuuya kunomhangara kozi mwana ndiye akataura nyaya iyo. Ende ndakamutaurira mbuya ndikati zvaita kuti ndikushiye sei kuti muuye panapa inyaya yekuti ndaona kuti nyaya iyi ichabuda chete. Ikabuda nyaya iyi mangwana munozoti tikupomerai uroyi wamuri kutaura izvozvo. Isusu hatina kutaura zvatakataura. Takabvunza mwana pekutanga patakamubvunza akataura kuti infect zvakaitika kwange kuri zuva range rakuda kuenda manesi.
mwana akauya akaenda kuna mai wake, aona kuti mai ane wichiresa achiita sei achirwara, akasvika akafuka kuna mai, wanzi mai sori ndini ndakakuisirai mushonga wemakonzo. Wanzi kuisirai mushonga wemakonzo chii change chaitika, wakaita fungwa izvozvo sei? Akataura kuti munhu wacho ari padhuze, akataura kuti ndikataura ndinoita sei ndinofa. Ukanzi wobva kwashezwa sekuru vangu, sekuru ashezwa, ukanzi sekuru yai munizvizvire zviriitika ipapo. Inini ipapo pane zvaiitika, ndange ndichinzwa kuneta kudii, ndake ndakataura ndiri pamamengo rindoka. Sekuru ashezwa, sekuru obva ataurira nyaya, ukanzi aiwa iwe enda wega kuna baba wako, ende kunotaura baba wako chi nyaya iyo. Wobva asvika, ini ndandakavata, wobva asvika muvandudzi, kwanzi tete ndini ndakaisira mai mushonga. Saka ndakabatikana ndisingaiti, ndikati kuisira mai wako mushonga nemachengetero amuri kuitwa muno chii? Wobva ati pakada chimeni chishepati haidi noisi. Pandakasvika ndakamuti shabwani, ndomunoti tu yechitu yacho ndakatorumwa, mungatarisa ruoko rukuru vakazimba izvo, ndopandarumwa apa. Ndo zvakaita kuti zokuti ndikutotenda Mwari, ndaikuvadza Mwari. Zvadaro wobva kwati tobva tazama kutaura nemwana, kuzama kumunyengera, kwanzi inini kuti nditaure, kwakanzi ndikataura ndinoita sei ndinofa. So zvatakaita manje, ndakazoti makuseni achona tobva taona mukunda wake Victor kanzi mwana haadaro, musamurove, torai mwana muswedese padhuze, muitire sei hakuna nyaya, anotaura. Mai yacho obva mutora obva mupa foni, kwanzi uya utambisi foni, nhasi ndoda kukupa foni yangu, wapiwa maswitsi chichi. Mwana ndokutanga kutaura, zvinhu zvacho zvese ndinazvo. Even mwana akukusini. Zvadaro ndobva takati ndakataura nasekuru, sekuru nyaya yakadai todii. Sekuru kwanzi sisi mbuya varipo, ngatigarei tavashesa. Tobva tashesa. Tamushesa mbuya tobva tamuudza. Mwana akataura kuna mbuya, asi mbuya akaramba, kwanzi hapana, ye Mwari wangu ndioneiwo, Mwari uri kundinyepera chi. Mwana obva akaramba akatomutarisa kuti gogo ndimi akatiti ndiite ndidaro. Mwana zvaari kutaura semataura aita, ari kuti vari kuti isusu zvakaitika from nditange pekutanga kwenyaya sori changamira. I don't think this case is for this court. Why Ndubdaro? Ndubdaro because there is food poisoning involved, and there's also involvement in Mapurisa. I think Mapurisa, they are still investigating this matter, and they will come out with the result of investigation. Because Karapatu Panamun Autunzi, Akaisira, Chikaf, Akaisra Shoga, Ajiga, Isusu Manji, the male Manji, Assisting my arresting powers Manji. They would find out to Sumbamu. Could you guess them? And the intention is a poor. Saga Isusu, I don't give so much. Isusu stays with Toka, I was in Kato, Wakafa, Akumukas and Gosman. I don't know that. Yeah, but you didn't take it. Because Manam Dick, American and Continental. Because usually, I said, liable. Mwana wenyu ndinoziva mental status yake unhu wake ndimnogara naye. Ona mwana ari volunteer ndomuchini takaisa poison kuisira mai wake. Oisa zita remunhu weku next door. Kuti ndiye andituma. Mwana is a very clear character. Social. Mwana kuenda kunoona social warfare. Probation officers. Adatombo investigate. Mwana wenyu ndi mentally musaike here. Kana kuti chiboza utumwa kunoona baba wako. Kana kunoona unoenda unoti mama yapowa mushonga uyu namai nyengi ndazi ndikuisire autopi mai wako mushonga ndakaona pakavidhio kacho achiti ndakatopiwa mushonga uyu ndinofanira kusati ndakaziisa wese obva wakanyanidza muraisi asi ndandinazobvisa mushonga uchi wese ndakazongotora kabija ndokondakaisa pakabii wacho ndokwandasaa that's a criminal but it mental mwana akataza mushonga mushonga wandakanga unaisaka mwana is that no child a normal child mushonga wacho wanga uri kupi zvakaitika ndezvizvi changamira. Mukadzi akasvika manheru kune patinogara pachiri panyuwa, so kune kwakawanda makonzo.
mukadzi akaputisa mushonga wobva waisa pamusoro, anzi ngawese uri pamusoro pefriji, wobva atenderera iye achifamba achiseta patinoziva kuti makonzo ndo paanoona kusvika pasvika kunogara achibhuya kumusoro. Mwana ndo paakasara achitora chikano wekutora mushonga iyoyo achiisa. You see, how awkward the story is. What happened? Awkward. Mai wakazoziva sei kuti pamusoro pewadhiro pane mushonga wemakonzo. Then inini chimwe chiripo futi ndechekuti inini why ndikunoita very detailed for this case. Ndiana mukudure. You were here versus Victor. Nenyaya yekutengesa versus Gibson. Iwewe na Victor versus Gibson. Iri nyaya yekuti Victor akatengesa land ya Gibson. Ende uyu ndimai wagiwa wavabvita. Inde mwana uyu mbori mwana wayo. Whose child is this? Mwana ndio wangu asi atikumbara tese mukadzi wake naye. Mukadzi aripo is somebody. Is someone. Saka shamarika. Even issue nenyaya yako social. Boy mwana wako asi mwana wemukadzi wako. Unonzwa? The way that woman handles your child is something else. Somebody ina mai yako. Kana mai yako waisa mozwa. Was already element ilava ndekuti mwana wako adakura stepmother. That's just the story. Which is using people's names. Ende kana yadaro manje andika mukadzi wako iwewe futi hatokusiyi uri clean. Because anotokutaura mukadzi kuti iwewe mwana azoite izvi iwewe watopfungwa dzambodzwana kuti nhasi vekwa marange chifu marange ndiri panyahombe kozi chinhu chiri kundiponesa chete inyaya yekuti pakaitika chiitiko ichocho ndange ndisiri paground zokuti dei ndange ndiripo inini ndiri pamba ndiye kuri kuzi iwewe ndiwe wakataurira mwana wako kudai. But there is what I'm saying. Ndiri kuti kuna mai ati I'm not saying mai wakazviita kana kuti havana kuzviita. So based on that, zvekuti we can't tell kuti akazviita here kana kuti havana kuzviita. Ati hatingashandisi words kuti kupumwa. Because kupumwa it means that there is no proof. Ati ukati uri kupumwa it means urutaura kuti handina kuzviita asi pane munhu ari kutaura kuti ndakadii ndakazviita. Then it has to be proved now kuti wakazviita here kana kuti havana kuzviita. And now handikwanisi kuti nditi awakakupumwa here because mapurisa asati apa ripoti kutaura kuti mainvestigations dzida kutaura kuti mai avo vanoita wadii chawakaita. Nyaya ndechechi ndiye mwana ndiye akakireta chinotoria because already pamusha pacho ipapo patogara paine mastori nenyaya yemastens. Ndio nyaya takaita mai manje yemufana unonzi Victor akapfeka t-shirt yewaita nejini rakaita grey nemateki white akazokurisa musodza versus Gibson akagara akaine t-shirt akaine malines mastripes so ati neumwe wamukuru wacho akazosungapo akaine bvudzi yewhite nesuti yeblack achitaura kuti achitaura kuti land ndeya Gibson. Gibson akasopiwa because awa they came original wakanga vari kuZambia apo akazoenda kuZambia aenda kuZambia ndobva azotengesa zvinhu zvese kuZambia ndobva auya asina chinhu auya kuno kwasina chinhu akanga asina pekugara ndobva tazomuti chifana kugara mbamane maGibson akamuona nyachibairi. Saka already panzvimbo pacho ipo papa pakatogara vanhu vatone bad blood uyu neuyu ndiye maona imwe iyai yene zuro yabhenji mukuru futi aiti imba yemukoma ndakapiwa ndimukoma mwana wari kuti tauye imba yedu iye akati haisi yei ndakapiwa ndimukoma. Is the same family same area pari kuitika nyaya dzini izvo zvizipane mangwana pane imwe futi yekwamukuru yese futi area involving futi land. So ndosandataura kuti nyaya idzi dzana pamukuru ngatimirire report yemapurisa yotitaura kuti what actually happened, then we make a decision based on my investigation. Because tichakuti imimi tokwawadha damages ekuti makapumwa mangwana mababa vari kuti zvishora ndi makaita poison tozoti mani munhu akaita poison aripo
asika paruzi vakaisa poison auto ndakatuma hautumi kunouraya munhu tinobata iwewe babo kukoti kune chinozi kuna offender naaccomplice because kana uri wakatuma you become an accomplice to the case and an accomplice is charged the same charge neaccomplice. Right. Ipo panyaya iyoyi ndakanzi handisini ndegaba ini nditori number 6 munyaya iyoyi. Kune wamwe amene kuti waitaurirawo futi mwana iyeyo kuti hanzi enda uise prison. Baba wacho akatosumuka kuenda kubvunza pane imwe imba kubvunza umwe mwana wepo akataurwa zita kuti ndiye akandituma. Pari kunzi pane wamwe wakatuma ini nditori number 6. Saka inini ndini kwakarerekera boti. Isusu taakutika kuti nyaya yacho ite clear kuti wese nemi anditika taakuti the 6 people wese mapurisa apedza chi basa rayo we then call you tokupa judgment. Mapurisa kacho wakaenda ine wanaondidaidza. mapurisa anozokudaidza kana ini andakamuzwa ndotoitaura ndotoitaura bho ndikara pafacebook ende chakati ndizoiona pafacebook ibva yanditenderedza pfungwa dzangu ndeyekuti mapurisa awa they were not supposed to interrogate a minor. Anditi pa TV wapedza mwavaisa ini yacho pa Facebook. social welfare inogona iripo mutemo haubvumiri izvozvo. Timu rechild protection riri kutouya kufambira nyaya iyoyo kuti imi mapurisa makaisa nyaya yemwana uyu pafacebook sei. I phoned them inini ndichoti kunyaya ndiri kuona iyi pafacebook yemwana uyu muchigarisa mwana imi mapurisa muchitointarogeta mwana emaina vanhu vanoziva mutemo. Kuona mwana chaiyo nyange panotozi emaina pese panotaurwa asingatoa anotovharwa chii pese kana kutomiririrwa akangwana. Saka ndiwanaagati amweni vamwe ndiwana ndini ndamuhendula. Saka anyway this one ngatimboiti share of image tokudaidzai tane information yatoda then tokutaurirai but your concern taidi taanayo concern. Mwana ane makore mangana 9 years. ane 9 years. indamugara naye where is the mother? Iyo inenge yaisi ndakataura papa ndakataura papa. No, it's okay. You tatue isu hatine